Matthew chapter 9, from verse 27. Matthew chapter 9, verse 27. When Jesus departed from there, 2 blind men followed him, crying and saying, Son of David, have mercy on us. And when he had come into the house, the blind men came to him. Jesus said to them, Do you believe that I am able to do this? I want you to hear this question. Jesus said to them, Do you believe that I am able to do this? They said to him, Yes, Lord. The power of believing. Jesu aine simba, ane rudo nechido chekuitira vanhu zvakanaka. Akava nemubvunzo waakavabvunza. Do you believe that I am able to do this? Munotenda here kuti ndinokwanisa kukuitirai zvamunoshuvira? Pastor Phineas, may the good Lord bless you. Kwakadiko kushamva Mwari wakuitire nyasha. Then Jesus asked them a question. Do you believe that I am able to do this? They said to him, Yes, Lord. Then he touched their eyes. Pavakatenda nekubvuma kuti Ishe munozvikwanisa, munozvigona, akavabata. Kutenda kunokonzera kuti Mwari vabate nyaya dzako. Kutenda kuti Mwari vanozvigona kunoboosta nyasha nefavor kuti dzigone kuflowa nekuopareta muupenyu hwako. Jesu aine simba, achikwanisa with all the power, and he was also willing to heal the blind. But he had to ask them a question. Here is a question for you this morning. Do you believe, or can I put it this way? Do you still believe? Nekuda kuti dzimwe nguva kutenda kwako kunosvika pakuneta. Kune masituations ane nguva refu. Wakambotanga une kutenda, uri so vibrant, une tarisiro. But nekuda kwekufamba kwenguva nemakore, kutenda kwakadzikira. But I've come to bring the question back to you again. Do you still believe? Do you still trust? Time does not matter. He is mighty, he is faithful, he is powerful. He asked them a question. Vasati vaporeswa, Jesu ane mubvunzo waanovabvunza vachine maproblems avo. Vachiri mapofuti. Do you believe that I am able to do this? Unotenda here kuti Mwari pasituation iyoyi yaita sekunge yaita makore akawanda, yaita sekunge yatoora hapana chichamuka hapana chichabuda. Mary and Martha pavakatuma shoko kuna Jesu, Lazarus achirwara, vanga vaine kutenda nekuda kwekuti by history nenhororondo vanga vambonzwawo kuti Jesu akaporesa vazhinji vanorwara. But on this note, pavatuma vanhu kuna Jesu, akasauya in time, akasauya nenguva yavaitarisira. God will always come in time. But pane nguva yakuti we want God to come in our time. Nekuda kwesituations dzatinosangana nadzo. Kuti asi Mwari dai vauya vaimita situation yangu nhasi. Pastor Nyika, how are you doing? Say, so happy to see you online. God bless you. Apostle Crispin Shoko, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. Thank you so much. Mary and Martha message yavakatumira kuna Jesu. Jesu paakauya akaramba aine mubvunzo. Munotenda here? Believing, trusting, having faith in him will activate his power to flow in your life. Mapofu akabvunzwa munotenda here kuti ndinozvigona? Question haisi kubvunza kuti do you believe? Munofungidzira here kuti ndinoda kuti mupore? It's not about willing. He is ever willing to transform and change your situation. But the question now is, do you believe that I can do this? Do you believe that I can do this?
Mungu Baba ndinotenda nokuti simba renyu rinogara nekusingaperi. Imi hamushanduki. Zvamakaita munoita, muchaita. Zvitsva muchaita. Zvamakaita kare, kana makasvinudza mapofu, my case is not different. You can do the same. Nenyaya yangu. Kana makabvisa marombe muguruva, my case is not different. Ndisimudzeiwo Baba. No matter the economy, no matter the situation, no matter vanoti kudii, chandinotenda ndechekuti kana makadeura ropa rinosuka nekundinatsa, ini ndikatenda mamuri, upenyu hwangu hunovandudzwa nekushandurwa nemi. I believe you can transform and change my life. I believe you can elevate me. I believe you can bless and protect me. I believe you can empower me. I believe you can open doors for my ministry, for my life, for my family. I believe your healing virtue, your power to heal, can still change my health status. Ndinotenda nokuti muri Mwari. Ndinotenda kuti munozvigona. Nokuti nyika nekuzara kwayo ruoko rwenyu. Ndinotenda kuti munozvigona. Nokuti muri Mwari wamasimba ose. Ndinotenda kuti munozvigona. Nokuti imi makatendeka, makarurama, mune nyasha noupenyu hwenyu. I believe. I believe. Without any element of doubt. Hakuna umwe Mwari kunze kwenyu. Without any element of doubt. Makandisika nechikonzero. Makaunza mwanakomana wenyu Jesu tikatenda mahari. Nyasha dzenyu Baba dzinogara nekusingaperi. Mutsvene wakatendeka. Mbiri ngaive kwamuri. Kuremekedzwa nekukudzwa kuye kwamuri. Nokuti hakuna chamunotadza Baba. For with God nothing is impossible. For with God all things are possible. For with you God there is nothing difficult for you. Muri Mwari unoshamisa. Muri Mwari unoshamisa. Muri Mwari wakatendeka, muri Mwari wamasimba ose. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvinogara nekusingaperi. Takupai mbiri, takuremekedzai nekukudzai. Muzita raJesu. Amen. Chira chenyasha, I minister healing upon your eyes in the mighty name of Jesus. God can heal your eyes. God can change and transform your situation. He can. He can. He can. Nyaya iri pakutenda. Jesu akavabvunza kuti munotenda, do you believe that I can? Lord, you can. There is nothing too difficult for you. You can change my life. You can transform my life. For your faithfulness, your glory, and the power. We thank you, Father. In